Ugare. Amen. Mashoko adzizwa ezvivi madzidzisi. Chivi achine kuti munhu mukuru chinongobata. Asi tarisa manje kune vhangera yadzidzwa nomwe muno kubva kusvika nhasi. Kuti munhu unoti zvinonetsa chinhu wani varume. Vhangeri yedu haifambi chinosvika pekuguma. Inodzoka sure ikaenda mberi inodzoka sure. Nemhaka yeiko tinoti tikatendebuka tikanzwa tichibva pano tonopinda zvemazviri. Ugare. Vhangeri yadzidzwa pano yobupombwe. Haisi kuvanhu paronoti handirevi vasiri kwamuri vari kushebodo ndinova vari pakati pani penyu. Saka vhangeri yobupombwe kana ichidzidzwa ichibata isu tiri vatendi tiri pano zvinodava kuti takatendebuka. Ugare. Amen. Kana vhangeri ichiti nemhombe pakati pedu isu tiri vatsvene takatendebuka navadzidzisi tetiri vaMwari here. Ugare. Chiti atange basa shoma shoma muverengi. Bhaibheri varume angachira vaendevi angachiverenga verenga atange basa 5 levels izoka famba potinzo Efeso 5. Yes. This is the one. Nazo zvevateri vaMwari vanodikanwa. Kugenga venesu Paulo unoti isu tie vateveri vaMwari savanhu vanodikanwa. Amashoko aPaulo anotaurwa haasisiri Paulo atotana Yesu pano takutana David unoti isu tie vateveri veshoko nokuti isu takadikama kuti tiuye pano tiungane. Kugenga venesu. Amen. David unoti titi vateveri veshoko. Isavanzi koga asititi vajechi eshoko ugenga venesu pale vhangeri arwadza pano munoona vamapako munhu amwe afani kuzeza kuti Mutonga ndikamutuma kwa mapako kuchinoi avaonani mati tiri vajesu here munhu amwe ngaafari kuti DUBE akaseka namapako vanowirirana avanjengani kumwa mvura vanomwa mvura imwe chete vamapako vakatuma kudhinga munhu amwe ngarege kuita headache zokuti mapako zvaenda kunosiya dhinga afa izvozvo zvoga hazvisiri zvavatendi vatene katangokunda ipapo tapalaende varume vhangeri yese yatinodzidziswa iyi haina chimwe chinhu zvizhinji tagona asingatingogoesa zvimwe zvese izvi tingarega asi kunzwanana ngatiite chinhu chimwe munhu waMwari koga wozvura. Ugare. Amen. Tofana kupindika ndikasiya kuti kushurupi vasiwe vafanira kuti mudzidzisi wauya kwete kuti zvauya DUBE shurupi yotofa. Ini ndiri mudzidzisi weshoko wokwaDhavhidhi sinyori vakasiya kupinda pavakabvawo tofana kutambura kuti siwe musadzokera shurupi itepaserera vakasiya madini maita tichifara kwete kuti sinyoro ari kuda kuzoputsa iye ari mudzidzisi ndiri sure kwake. Ugare. Amen. Kana mukati patiri isu musamwe doro musaita upombe andi mukuudza kuti vadoko kana kuti ini tikuudza vabvangeri navaunganiri vakomana musaita upombe musamwe doro musaba asi isu tichivatamo muzvikocho vari sure vanoti kudini kuvharidzira pamwekako. Ugare. Iwo kunakirwa pakupombe ini woti rega iwa uzorori zvinoitere takatungamira ugara vatendi. Amen. Vhangeri yedu ndandichiti ini somuPrista noti kuboka musaba musamwe doro musaita upombe ndini ndiwe Mutonga ndikuudza vhangeri naamwe adzidzisi asi ini ndichivatamo mubupombe doro ndichimwa vachindiona ndichidhakwa munoti basa rinofamba here varume vakomana
anoti mkuru unovhalizirani isu iachita kugona ini kuudza vana ini ndisingaiti basa rino rinodini rinofambika nopane nyaya yavanongodzidza achiti vakuru isu ngatingobvapo vadzidzisi tive vari nani mberi tione matukire evanhu ava vari sure tiite vafudzi vari kwavo zvinhu zvotinakira andizoresinyama ndifokusvika kungoma huru ndakasununguka ndisina shoko uye munhu amweni achingoti ndino Mutonga aenda kuvhangeri kwete kuti aenda kunondonga ngoma huru handisi waMwari kana ndadaro uye handisi waDhavhidhi nyange ndati muprista waDhavhidhi handisi waDhavhidhi tinoti siya izvozvo uite mutsvene udzidzise vhangeri isu takagadzwa kuparidza kuti vanhu vatendemuke vauye kwete kuputsa basa romuprista ndokudii varume muprista unoitei prista ndokuvaka zvechikoro tichiita nechikoro kwete kuti isu tavaka toputsazve kana kuti mwana vakamberi umwe anogireta achiputsa toendeni kwaita muorora unororani orora bhishopi kweteni ina handisi Dhavhidhi handina zvinovea kwandiri zvikanetsa waororo apedza chikoro indoziva kumba ndogara ndoenda pakusapuro wangu go wamuri handiani Dhavhidhi haachasviki bhinga Dhavhidhi wamuura Dhavhidhi ina hakuna chaunoura ndinoenda pakusapuro go kupira kwemwedzi mari ichiuya ndichimwati apacha maororo bhinga maura Dhavhidhi nekuti painongofa bhinga bhishopi Dhavhidhi hachasvikiko zvavharana saka wakaurisa hazi juve Mutonga waunoti ndinomuda uri Judhasi Iskarioti ndozvaakanga ari akamukira Jesu ari pedo naye achiti mudzidzi wangu nokuti kana uchiuya bhinga bhishopu wakona kusvika kubhinga haumudi izvo zvanonenge tibve pazviri koga tigodzidzisa zvakanaka ini ndikanouri ashurugwi handidi Dhavhidhi masuka nokuti bhishopu havachasvikidze mushurudzwa wamuchoo muchuwa ndiyangomuburera chikoro iye woenda mugurima muploti make wotengesa matomatisi chamunetsa chii unongorima wotengesa matomatisi akirya asi bhishopu Dhavhidhi kuva muchuruga vachadini saka unouraya ndowewa unoti ndinomuda muri vana Judhasi orume tiri vana Judhasi nenivo kwete ninoga neni ndinoparidza kana ndichinoputsa chikoro kwamanyama handidi Dhavhidhi ipapo poga utsvene ufa kuti urambe uri patiri vadzidzisi chiverenga iwe tunhamba inoti fambai murudo tifambe murudo Kristu sezvaakakudaivo Kristu ndozvakatida izvo wakatidea izvozvo rega muone kunaka kwebasa raMwari hazvinakidzere kuti Dhavhidhi unosunga woti ndine matonga pano ndine machangani pano ndine mandebere pano ndine mavemba pano ari kuZambia ndine ose marudzi ari Zambia anokwana 92 arimo maDhavhidhi iwe hazvikufadzi here baba rinoganya hamuri kufara here kana sure kwenyu kuno Mutonga hamufaribwe kuti ndi muprista mukuru waDhavhidhi nemhaka yeyi ndinotungamira kuna vaprista vechitonga navanyasaranzi hazvifadzi here ino zvamunodzinga Mutonga uya hosaa mega mega muzaka nochonaka toinendo zvitokusiyana sana ine ziyo nenye muzaka sitoenda mugare isu madzishe mwana wamambo wako nomukadzi nomunun'una chakakazvise mwombe munda womutongi unoti tititeze asi varanda ndovanotongeka ndovanobhadhara noti vanotya kuti tinodzingwa saka iniida isu varanda venyu vatonga namanyasani namwe tinotya kuti tinodzingwa vaDhavhidhi tikaesha saka tisingati utonge tinomudapo asi tinotya kudzingwa mugare zvavadanamani isu tinotya zvisingaiti kuti Mutonga vahoti naDhavhidhi waita utonge imhosva nokuti isu tiri vatorwa
Ati zero kwa masuka hii. Ati na ropa ni kwa masuka. Ati takasanga na papi haivangeli. Bati masuka kana toka rutuka chito. Dai sili kuti David akagaza basi kutatu ngamira Paris. Ini kusaka maengi uona kuchichake kana patikita. Ndichije ikuno kumakaranga hiyo chitonga. Ndichage atine makia David akasika kupinga akapariza. Itika sanga kwa chumchumechete paruo pale evangeli. Ini ndamushika bukuno tikita kupeta fikindiliko. Ukama wakafukura papi evangeli makagona mamanyama. Evangeli aina kushika na matonga. Yakashika na makaranga matonga akamuchira. Saka tatashaka chi takakutebera hii. Chiti chengetedza hii. Isuo tuone rudo kwa muri nesuo tite rudo. Patiza pa muri mamanyama. Ngani tisa mpengo na itaita mpengo. Ukaleka change. Indio sokwani wakoma na tula zisanga. Ulimperi ugaita rudo ulisire bonodini. Mperi kangobuda mforo zesure zote zodi. Ya kecho shefitino dini. Sizai washiwe. Koma namba inoti yes. Akashipana kuda kwedu. Yes. Kuti ave chipone chibairo samari tati masuka vanofira isu vakachipa nemhaka yedu isu mazwere nobva taita chibero ndakapotini gorapera munoonera varume kuti mai vavo vakavabereka vachomudzimai wavo unorwadziwa kana achiona mwana wavo akadini achiprezera kuda kuita ufu isu takasimba kuita samandaka kana senzou wavo achiperezeka uri iwe wainzwa sei kana vafamba woti kuhama dziripo hama ziona aripo ndiani woti Mutonga vaanobvisa ndinodei kurizvo kwamasuka ngatisiye vakamasuka vabatane pachavo isu vatorwa tinzi hatimo mukati wamapapu izvozvo zvinotichenesa kana kuna Jesu tinopinda ugare sinoro mune vanjanja pasino zvepamasuka nyange mukauraya varume isu hatifi takaita bishop nyange mukati mwana uya mudoko tinosati tichitungamira kuna dzimwe ndonda dzekwamasuka dzinoadzira kudzingirirai hamufi makachitungamira kutapa nenguva komana tikuneperana zokwadi sinoro hamuchitungamiri ichi mukauraya apa itai muone zamai apa muchitungamirapo mwana mudoko tinosata kachibata asatarora vokwamasuka vakatarisa zvafana mushoka siya mabhirecho akafa iwoti tobata ndise komiti achingo asati afa taviga futi komiti nengu atotisapiya isu totogadzira dzimwe komiti chituna chiri mumba saka unokwana pavi mushoka siya mabhirecho vakaDubewo hakuna umwe munhu tonomambava vapindi ipapo ndezvekwedu paDube koga izvezvi ndiri apa foni dzikurira musho chero dia ari kufona number 1 mukoma akastrokazve une mwedzi asingafambi saka izvezvi dia ina iye akati iwe ndiwo haka saka dzikurira foni apa ngingiringiri mabange ndoti ndikuti masabhuku tongai vakatisa ng'ombe kana zvadini mondifoni amanheru nditi sekiti anyore tsamba adhinge tisanga ngabva kuisa pamatara ndiona kwete zvenyisoro ndezvekwedu kwete darire kwenyu ndezvekwani ndezvekupinga kuvatonga asina makanga mukati ndezvine vatonga koga saka saungarwachi ndakameneso ini kwamasuka ndakawana ushe gweuPrista ndopachapinda vana vangu vechitonga navazukuru vangu pauPrista hwandakadini saka ndine simba amanyama pauPrista zvisingaiti nokuti ndochiPrista chandakapiwa kwamasuka tandotonga izvi zvimwe zvese handikwani hazvisi zvangu ndezvekwamasuka poga apa poga ndo pandongehera noti zvine varizizvi verenga kudzorana kuti akomana pamwe evhangeri isu ngatibude mumoto ngatibvei mumoto unopisa uyu tisirege kupomerwa pavanofamba gungweri wani ekwavo namama ndizwa vaPristi vangu vaPristi vose taibuda mazviri isingobetsera zvatinoona nezvinodii izvo kunzi Dube ndiye anenge ano ruoko mukati ivhai
Fine. Verenga mkomana. Fine. Number 3 note. 3 note. Asi upombe nechina yose. Upombe nechina yose. Kana kuchiva. Ngashireke kuremba pakati abakomana ngashireke kuremba pakati perisu badzidzidzi tobana mai sezvinofanira vachene vachene vafanira kupomerwa kuti munoona ndakapodzidza chitini mwana wako chaiye ukasvika pamba pake yasipo kana muroora ukadarika uchifamba sinyoro ava sinyoro kushenda kagana mukana wanga handirevivo kumwe asi ndakangojaira uchifamba sezvino mwana wako uya mukomana unobvunza mudzimai uya kuti gumbo nderaniri kufunza gumbo rangu ini bambo wake nemhaka yei unozoti baba vakazolana vadini topa muroora vakangopinda nokuti havaiti anokufunza gumbo mwana wako nokuti basa renyu unoriziva ibvaipapo vakomana usabvunzwa nevana muroora woshungurudzwa gumbo nderani rangu ini manje rofunzwa pamwana wangu nemhaka yei vanoziva basa ndinodini umwe mudzidzisi wati dhireza rifekeki ndisina kurinzwa kwaradima mapako kwarabva nemhaka yei ndendisingavimbi mai nokuti ndotozoti mai ava zuro riya vakambotengegwa chiwisi vakamboti chaidaitira mai vanogona kungoedini nokuti hakuna munhu usinganzwi mashoko omudzimai wake munyika ndozumai vanhu vachiita guwa kadziwa vaDube unenge wavaDube asi wausati wamubata ugori kumuponera asi guwa rakadini mukadzi waSabhu sesu mukadzi waSabhu unenge unoti sesu mukadzi waSabhu vanhu vakakuona vanovanda kuti unosunda mukadzi wani waSabhu saka ini ndikazinzwa akati dhirezi ndatengegwa nomwana andikutsikani nokuti hunga vandinohwawo ndinoti mukadzi waSabhu kanenge vachito chakuti hazvidi ndingangotongwa saka uchizobvunza tinotengwa nani mubvunzo yowanda padhirezi ndinofungidzira kuti vanogura rugare sana maibva ipakupfungidzirwa nesu izvezvi ndiri pandienda kumusasangano vashiva mai ndototi kurwizivi kuti vadei vandichabvipa musasa ndotori ndetesa mahours tiri pano papasika dzimwe ndoda dzikutorinda mama izvezvi kumusasano nokuti vanoziva basa ramai kana pavanhu vakawanda vakadini vakaungana kuti vai vanongotorwa pano iwe uri posa uri pamusasa pachitende zvokwatipa nhango kune dzimwe ndoda dziri kutambura ikatasano nokazvake unomusumuka sinyoro munhu woinda kumusasa moti kuhamba ari kunogaidha nokuti anoziva basa ramai rumuno rengaiwe namba 4 inoti nezvakaipa zvenyu nokutaura zvoupenzi varume mudzidzisi hatauri zvokupenzi mudzidzisi rega kuva nemashoko omakuhwa munoona chaa zvatinoita kuti ndikangohwa zvekuchinhoi ini pawhatsapp ndakanda uye ndomaya kumunhu wamwari mapoko here zvokwamapango zvadini zvadii zvokwamapango hazvipiwa nani apa moti munhu wamwari unorwara ungarega kuwedzerere bp inodini mukoma wangu akadonha nebp pakaita mashoko amerika vakaenda kumisangano ndobva amubata ati kurega ndobva ashute kasvika pa199 haana kuroyiwa ndakati bodova rinomusasodhamuroni mukuru ndomubvunza kuti mashoko nonani yakashuta chii saka muchenjere kuti munhu wamwari unodonha tinaye pano nemhaka yemashoko aDube Mutonga uye woti chikoro chiri kufamba inoti vashe chikoro chiya chakazodai kuti nhoi chikadai iwo achirwara tikuwedzera zvewe ndoumwe buroyi watiri kuita pamunhu wani wamwari chero usina chitsinga asi unacho chiya chauri kuudza munhu wamwari achirwara kuti paMutonga kwayekera uri muroyi waziva mudzi kuchimuka uchenjere kuita buroyi hakusi kuchira mushonga koga buroyi bunongomuka buna makuhwa nokuti buroyi bunobva pamakuhwa guhwa ndonomutsa buroyi chinotanga iguhwa buroyi hotevera saka kana uri wamakuhwa uri muroyi chero usingacheri chero usina chitsinga muhomwe asi uri chinyi ugare Amen. iti uti
tesoro wa mabasa 432 tsvage Paul kuti waiti kudiko isu tikuda kuti titese varume evhangeri iyi nenivo tinoparidza kana kuna pandinoresha varume ngatitauriranei kana muchiti mutongo unoresha nditoreva rinoganya mundidzorevo pakurashika musangoramba makanditarisa ndinoona chikota David ini muchiti tuvariraiti uya atangijo isu ngatifarira varume savanhu vakanyimba tinotaikomene zvisanu sure isu ngatimbosiyavo zvimasanu tive vanhu kwavo titsonge navamwe vasata zvimasanu vawavo hereni vechitonga ugare vamwe vanotyisa kudzora sinyoro nondotozeza kuti ndikadzora wainkakareva saka izvozvo ngatibve mazviri ngatidzoranei uye ngatikangamwiranei uye ngatiregereranei ugare zvokadi vachimuka ngandiwe kufara ndasvika kuHarare kuti ndipapasika baba David we ndipa mutungamiri wamasuka unozoita madzishe zvokwadi nyangwe zvakanaka sei nyangwe mukadini atiryi umwe nomwe ndiri yake andidi totodla sezvimwanana mudhishire kusavi nesaga kutorerana makaripeya kuti chakuisirwa hapana chimwe pani asati pureti mambo aryo cho zvikadini wemwegama seka kuti koko yandimwi mapango ndoda kusoda azokwatipate chinoti hufu ugare buya ugare komatizve zini namucho zvamunoti tinosasvika pana bishop vazoona vadai matisu ationi kweri tisitutereri kuti munoti ndiwe ngangorowa bishop muri kugaidza kuti ndingangouraya hatina handiurayi ndogona kuvada iwe watonodigaidza ndionotitsinga tikuuraya bishop iwe unotigaidza titinozisazi titonouraya bishop asi unapinzani kusvika pana bishop nemhaka yei iwe unazvo pano Romanero sepane me anoprofita pano Romanero wakanowane zvidhoma 7 pano zuro manero zviripo pano zvidhoma zuro sinyoro kuno akarohwa nazvo pano timwe chimwe tikasvinwawo tikazomutswa zuro pano manero tiri mumusasa zvezvo hatisi kumusorosoro tinogara muvanhu tiri muvanhu ugari Amen. Suti kana kwedu zvinhu atipo kutenditi kuti nezvimazvano handisviki zvokumanya kumbawo nokuti vangangondichovha nokuti handisisi kusitiresa kumukoma ungavakwei vangangondichovhavo handisvikiki handiti hazvisi nyore ndingangopera isu tiri vatatu koga pamene asi moti kutonga were varume ini ndoti yasabhuku varume mambo kati yasabhuku notonga nani munhu wamwari wonzi Dube ngarege kumuona ari muprista wake wokupinga waanoda kuhwa information chikoro chakamira sei ndonzi Dube osasvikapo nemhaka yei Dube ngangouraya bishop mati munondambidzirei munotifungira muye kubuda bishop kana musingandifungiri regai manhero ndinoona munhu wamwari ini munorambidza varume ndiregego ndii asi kamuchindiambidza munoti ndinoona munhu wamwari patini zvokwadi handina kana chitsinga iyemi munogaidha ndini mukosi erenga handina vemunhu ugare zvokwadi handisi kupomera munhu kana uri wemandiki unondidambidza ndiwe handine vimwe munhu vakati pedu ngatirege kuyekera kufungirana kuna amwe anogona munhu wamwari apo asi havana mukana wokusvikapo nemhaka iyi isu toti havadi nekuti anotoziva kuti Dube ngangoya nomunhu ogona kurapa bishop akapora iwe haudi kuti apore saka uchindiambidza erenga taita mavatu taenda kuna mabasa 4 number 32 so mashoko kunzwana kwavatendi mashoko aporo aDavhidhi poro ndiye Dhavhidhi kutine pano mambo fere vanoti kunzwana kwavatendi isu kana vatendi tichinzwanana
kunyanya vaPrista vose vatala kunoganya kunosvika kuvaPrista nyangwe tiri 400 isu ngatiite chinhu chimwe chinotiriva isu vadzidzi vaDhavhidhi vanhu vadzidze patiri handifuna kagara kaamanyambani handizive ruti amanyama akuru kwandiri chinobvunzwa here amene vanomukarira handifuna kaita mistake kugara pa auye hazviiti kondinodei ndikude ziya kuchovha vakuru avadai handizvizive ndakatendeka vamanyama varipo here kune vamwe vadoko kwatiri paugadzwa uPrista vati voshupa mperu isitovavhurai titomuzirai kuti vakagadzwa vaisu tagadzwa kare adi vamwe isu toti isu tive chitonga tidakwana here zvinhu zvechikaranga tozotiti todzura tosiya asi ndozoti teori mudoko kwandiri but unongondichovha unondichovha asi uri mudoko kwandiri hasha ndoziva wazure akomana nakaini akomana katinakei kuzwana kwavatendi andiporwa ati kuzwana kwavatendi kana isu tichida kuti tive kwavo katinzwanani umegore ndakabva pano amanyama atande mudzisi kumba ndikasvika ndikavataumba kwaamanyama ndikazosunga ndikadai kumasvingo ndikati yes ndandakavata pamukuru wangu zvinofodza vache izvozvo amanyama afa kunovata zvikumba kwangu ini asi musina shoko rokuti pinga nhasi ichaparava wetinoro kana vana ro amanyama ngavibve pakati pavo avafanira kuita dera ava vari ivo mudzidzisi wangu handisi mukuru wamanyama ini vanofanira kuita mudzidzisi panoda kutsenga chikoro votsigira kwete kuti achiita akomani tonovana munhu wamwari tinokugadza munomureani ndatisu tino masabhuku ndinokora mari ekusabhukire uye ushe tinaho matarema aho ndikunosvika titonga ndinosiya asi Dhavhidhi achasviki kupinga mamudzinga ndini kweteni unokaurisana tototongawo vanhu vakawanda sezvizvi kana kudarika but vanotore shure kwedu kupinga vanasipensa vaizvezvi vanekagadzira pahaitebhura kungosvika mambo tikumwa zvinotonhorera chii chinganine handisviri dhirinkini nokuti tinawo unoenda nepi kanisera unoenda nepi usina kusvika napano kana MP usingadi uchida unongondikwidza moti yako noti ndikati tandiyandi hautongi mo tandiyandipe hautongi hazviti verenga hazvigoni izvozvo namba 32 zvino vazhinji vose vaitenda vazhinji vose vaitenda ni varume vaiva nomweya mumwe mweya wani nomweya mumwe vakanga kusina mumwe waiti mumwe waiti chimwe chaaiva nacho chake andima ndopandati isu vaPrista kunyanya kwete kuti vakuru vogara ndaticho tiri 400 isu ngatinzwanane tiite chinhu chimwe mweya umwe boka riri zive riri shure vavhangeri navaunganeni kuti vaPrista vanonzwanana mozoti vana vedu vanotiziva kuti muPrista wedu vantu vakawirirani namavhenengo vati vamozoti vanozivere ruvengo igogwa hakuperi musi andinofa kuti kadzi mwana wangu unotoziva kuti vamavhenengo nababa vanga asingawirirani iyevo achifa mwana wakepo nemwana wake dzinza nechitonga aneno kwamavhenengo hadzisi zvakazvaonana asi tichimgenopana Dhavhidhi pano chinoreveiko vakomana mwana wangu unozviziva kuti amari havadi baba mwana wamari anoziva kuti amari havadi Dube uku kusvika mukufa nevazukuru hatikwazisani zvinobetserei kata pano mugare mudzidzisi habodozve ngatirege kuita rudo kwembwa mbwa yoga ndinobvura mazino atichizokuruma inova kwauri hata rudo inova kuzoruma karinoganya isu ngatize parudo kwembwa makaranga akati zino iremu rongosekera newasingadi makaranga ugare handitukini bodo nenivo kana ndichivenga vamapako ngati ndibve pachiri ichocho imandiwa kana vakanditadzira kuti mutsitsi vayapa nditaudana inivo Dube kuti ndege kufa ndine shoko uye mwana wangu arege kuti ufa achivenga vamapako
ndikasiya zvakadera hakuna chandavaka hakuna chandaparidza mudhinga hakuna chandasima ndasima mupengo kanguva muvhangeri wesinyoro wachiti mukuru akaipa wototsikira haipapo ndo patisingaona nesha tunoonana sei wochiti pasina dhuve wava kunyika zvekuya ampirampira kuchatana aisava chakunwa patiperi kuchitonga kure akakuya ampirampira kuchatana ampera aisava chakunwa teti kuchitonga zvinobetserei tazikwachipe sinotazikwachipe aiwa aisaningana varume taziti chetiyakalonda David tonze David hazi mutsauri wavanhu mashoko amabasa David hazi mutsauri wavanhu David akatuma kuparidza vhangeri nyika yose saka akaparidza vakanotora nesuwo matonga regai tiungane vakomana kuti David pamunodzinga mutonga mamurwadzisa David haatsauri vanhu haana ruzi mazwavo here varume munoti haisu tina vanangana vedu muzukuru wangu ari kumberi kuya zvinongoita ko ini dhuve ndisina muzukuru uri mberi kuhaitebhuri yenyu ndodini vechitonga vose ko kunyika havana kamukuru uri mberi iwona sekuru uno muzukuru nona vatete chakuti ko ini uri zvishavani uri dhikita zaka kwarakabikwa kwacho ko pinga vomutonga nosvika kuzambia vodini havana mwana wavatete ari mberi wodiniko inongovhiwa asipai muti mutende achinzi ngatichirasi tikurevonyashakomana tivaranda venyu takakuteverai tikutsvagavo kunamata kuna David totsvaga ruponeso pana David kati chitadza tikanga muveni tiudze patinotadza vamwe mukwashi handidi verenga komana mainoti akadzwa zuro rokutidzana asi zvinhu zvose vakati nezvavose yes namba 33 inoti 33 inoti vaapostora zvewe vaipupurira kumba kwaJesu nesimba guru vanga vasina amwe mashoko isu ngatiparidze shoko raDhavhidhi nesimba guru ipinde muvanhu vanhu vaone kunaka kwaDhavhidhi vanhu vaone unoona zvinoita ukauya nomunhu nhasi pano paZioni watendevuka akaona vanhu ini muri mberi muchiba mati unodii munhu ndakati ini ndichiparidza mwana wemunhu usingana mati akauya kuchikoro omitiswa kuZioni baba vake havana mati baba vake vanoti maona here maZioni avo vamitisa mwana wangu vakaramba saka iwe muPirisita kana uri munhu mwana akamitiswa echikoro iwe mira nesimba kufosa mukomana uya wamitisa mwana bambo vaone kuti Zioni akanoti havadi kupombe zvino kangonyara voti maone here vakapatisa mwana wangu chichafamba here Dinde ugare izvozvo ngwarira mudzidzisi pachikoro fosa munhu wamitisa mwana womunhu vanhu vaone kuti muPirista wasevenza mukangoti hazvinowanikwa iye anga ati munhu waenda kuZioni ndokwaanomitisa woti kone kwabva mwana wangu zvadai anga ari kuna ari nani chaatogwa nechidhakwa chachiri nani pane zvavamuita ozoti mwana akawanikwa nyangwe ndisina mvisi wafuma asi ari pamurume ini ndinosununguka chinongwedza ichokuti awanikwa mwana wopiwa zvanodzoka kwandiri indotanga sekutenga vana mpugeri emuzukuru nevana mpugeri evangu zvefuti mwatinotoziwadziwa sei iwe woti rugare pano indiripo zvinofambere torani mwana wako mapagwamitisa mwana wangu iwe woti rugare ini mambo moti ndonyengetere pano watidzinga mapago ndinoenda kwangu rugare verse 6 eshe ipo paya vadzidzisi ndopanofira zvikoro mouya kuna moti wagara uya dhivandasikana matama amusikamuonere mamiriro ake ei ima ndimitisira mwana wangu mungandipane zvezukuru futi hamusapoti futi noita sei
Indoti ugare neni. Zvinoitera uri meni. Ana mavhiri ndokusa Jehovah nokudza kuti kana usiri wedu famba. Kuti vana mavhiri vati famba. Vana muchowava. Vauti manya. Kana vari kusaiti kwani kokunoba kuzioni iwo noamba uripo ini ndodini kazara pakuti vashe vati famba inivo ndinofamba zvendizvipere verenga ndakakubvara ndigari verenga Wakorosi 2 namba ndisikisi usoro wamashoko unovayevera kuti varege kutsauswa verenga namba 6 ikati 6 noti sezvamakagamuchira Kristu Jesu sezvatakagamuchira Kristu Jesu ishe fambai maari tifambe maari Jesu mune midzi yedu tine midzi yedu nekuvakwa kwedu kugare isu takagamuchira Kristu Jesu ngatifambe maari tine midzi nokuvakwa kwedu babamanyama ntonga tikapomerwa nyika ngaishaye vakati mabanyama baba vanotiresa wati aisikumbura mabanyama vanhu vanokupupurira nyika inopupura isu ngatingofambamo zvakadini zvakanaka nekuti isu takaiswa muna Kristu Jesu ngatifambe tiri pana Kristu Jesu. Mwari wedu ndo zvatiudza mazuva hatina umwe mwari kavarume isu deote Moses unoti 30:11 hazi kudenga hazi mhiri kwegungwa kwaungatunga nomutsvaga uri pauri isu mwari wedu mazioni tese ndepano pamasuka sondo ichikwana vamapako kuti nhoi hakuna kumwe kwatinodarikira kana kupechinafu tinogumira pano pamoria saka taudzwa naMwari wedu isu ngatigamuchire mukomana aiti uyu akangona aitovamba chedu chekudishe apoti hande kuJerusarema munhu waMwari asobva pano kuti ndinovamba changu Mwari akuudzere zvikuita mwekumuka haunetsi vakomana Moses ataura naJehovha vanhu mune vaMozisi navadzikoma vake vanaAroni navamwe vakapikisa kuti uyu mwana wababa wedu namai vedu ropa raanaro rakafanana nesu ngachitire gabo isuwo tisangana nani naJehovha. Moses akadzura zvishoma vakasangana naJehovha vese vakadini vakarohwa namaronda. Saka mweya uyoyo uripo kuvanhu kuna vamwe vanoramba kuti mambofira hangaiti bona zvekugadzwa vakomana dzaJehovha. Kuna vaidava kuita vapirisita kutonga bati zvakaramba Jehovha akatora ini akandicheka nyangwe ndakasvata nyangwe ndakadini ndini ndiriko haichachinji ugare eni muchenze kuti ndoita bhirijini sinyoro kuna vanoti handichadiziona kwamasuka nemakai nekuti tivange mudi iye munhu hachana mati tinakanyengetiira sei kudenga haindi nekuti ini tuve ndiripo uye handisi kukasira kufa ndiripo. Saka anoti nchafa rini iwe chingoti handina mati nemhaka yatuve iwe uchafa pamogosiya ndiripo kudenga haindi ndiri zviriripo vakarigadza David saka rakangwara chingoteveravo iye akaswera David kuti urarame pandinokonewa undidzore pandinotadza undidzore kwete kuti haiti handiitisha ine handifi ndiripo odii tinochiti haudi mambovhere vapenyu varipo havakagarawo iwe uchadini varipo vasikumbira kufa isati yakwana iye odii unongorwadziwa tinokagomera kuti dai zvakazodai hapana ndiye uripo ndiye mazura tutaungana risine chitoka vose ndiye David vatakasikwa naJohani vatafurira nezvatakauzwa havanyangokandichova kana isangapiwa isambo yokuti rova pasafa hazvokwada handidzi vamanyama amagana tingashovhana mukuru wangu aisesina isambo yokuti itransfer iri pake nokuti apa ndo munhu akanditora kubva kunyika ndakatorwa naDavid akava neni kuno tinokandichova nyambo handibvi ndiripo uye ndiye David uripo tinokati takapinda najeke tikabirwa ndikuza history isati ndatendemuka hazvidetseri noti chimbuya chajeke ndoenapa
Venda. Ashibetseri. Kwani seni tosa komara zibet. This I dey say. Chunga hakuna na cheke tikasodai patongi. Shino besere. So besere ni dongi. Lukari. So besere. Nakuti chunga cheke ili pano. Bakatwala cheke ili pano. Baza cheke ili hapa. Yeti hapa. Sasa wewe cheke oro ndibuza ndo utasiwe. Cheke mwana ni takamuona na kutuli pano. Tamu na cheke. Nani mwana cheke. Ngara. Nakatenda kusoma na cheke. Nakuti basara cheke ndo lipi. Saka cheke mwanza ndini. Njaka nditendeusa. Saka takafanana. Nakagaza kwa maogobu pilisita na cheke. So waka etwa wewe na cheke. Takafanana. Akunomi cheke ndio ulipo. Uye mpenyu. Ndiye ulipo. Saka iwe gadirisa kana na cheke. Nokuti uchafa iwe ye cheke alipo. Kudenga wingi. Azobali cheke la pasi mkoma leo. Pasikine jaba. Gagabaneso. No mashoko. Andango ntina maro David nditaure nguma ino. Ndinoburongo kana pano munhu andabatabata. Ati zvinoita vhangeri mari. Yango kadaki isenera kumjenga. Vhangeri ngoti ukangoti ngavanoba abashaki zvababa manyama. Tingakonwa kududzira. Andina kutendeka munhu. Asi ndatisa Prista choti 500 katinaki. Isu tiri varoi kuna bishop. Nodika tichiputa zvikoro zviya. Bishop panoita BP. Muprista wese unoputa chikoro choumwe chigadzirise iwe handi iyewe kana uchiramba uri ipapo uri muroi haudi David uye haudi Jeke. Jeke unoti tinzwanani indofa kuenda kumutambo wamanyama kuleni ndoenda kwamunda vanhu kuleni kwava ndinogara ndokwandogarira ndoda kuenda kwavarusosa zviratedze kuti tiri chinhu chimwe. Andisi kuti ndikaenda kwamanyama ndonotiga bono ndativa manyama mukuru kwandiri izvo zvinozikanwa. Asi iwe unofanira kuti tiwe muPrista wakagadzwa na Jeke. Apa ndo pandangovaonesawo kuti neniwo ndakagadzwa na Jeke. Ipapo tangoonesana kuti ruoko kwaJohani ndokwani kwaJeke. Saka pana Jeke ndo patini tose tiri pasi ndimo ruoko kwani kwavari. Asi akagadza asi umwe David ndiye noti zvakatyo pamusoro pangu ndozvirapa. Saka takangoti fananei paugadzwa na Jeke pauPrista asi pamukuru vakuru wandiri. Amen.